Nditungamire mukati mezviedzo, mananda andibata, ndimwe dombo ndiwike, ndimwe mutungamire, Tenzi nditungamire, semwana awonyaradza munganyaradze nyanga, mananda anomunzwa kana matinyarara, imwi Tenzi wenyanza, Tenzi nditungamire, apo ndasvika nyanza, mananda aondityisa, handichina zororo, ndotsamira kunemwi, ngandinzwe imwi moti ndinokutungamira. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rwodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church pamwe chete naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Rwodzi, ndiye ari kutiisira musign language. Mufundisi, kwazisai vateereri. Tokuchingamidzai vateereri. Right, musoro wenyaya watiinawo nhasi unotiwo kunzwa nekuita. Yes, Pastor. Ehe. Kunzwa nekuita. Right. Ehe, hearing and doing. Right. Nyaya yacho yakareruka yanhasi, mufundisi. Yakareruka. Ehe, tine tichinyanyotenderera pana Mateo 7. Okay. Torai Bhaibheri renyu. Mateo chapter Kwamuri 7. ikokoko vateereri, pane pamwe pamunototinyorero muchikumbira mavhesi anenge ashandiswa, saka tichiedza kukutumirai, but zvimwe zvinobatsirawo kwamuri ikoko kuti mavhesi abva apinda mupfungwa, kuti patinenge tichitaura mavhesi paya, kana uri pasina kumanikana, tora ballpoint nebepa uchinyora iwewe wega. Ekuzotumirwa aya haabatike nyore pane ekuti unyore iwewe wega. Saka sevamwe maakutoziva panoitika program inoyi, gara watoo nebhaibheri rako nenotebook yako. Patinotaura vhesi, woita rekunyora wega. Matthew 7, Pastor. Alright. Verse 24 to 27. Mateo 7 vhesi ya24. Naizvozvo mumwe nomumwe unonzwa mashoko angu aya akaaita ungafananidzwa nomurume wakachenjera akavaka imba yake paruware. Mvura ikanaya, mvura zhinji ikauya, mitutu ikavhuvhuta, ikarova imba iyo, ikasawa, nokuti yakanga yakatewa paruware. Mumwe nomumwe unonzwa mashoko angu awa akasaaita ungafananidzwa nomurume benzi wakavaka imba yake pajecha. Mvura ikanaya, mvura zhinji ikauya, mitutu ikavhuvhuta, ikarova imba iyo, ikawa, kuwa kwayo kukava kukuru. Pataurwa nyaya yevarume vairi. Right. Iparable hayo iri kutaurwa, asi ine chidzidzo chinoda kunzi chisunde isusu. Pataurwa murume akachenjera nemurume benzi. Okay. Asina kuchenjera. Asina kuchenjera, kuchirungu anenge achiti foolish. Ndo matsananguro arinotoita kuti foolish. Ehe, saka zviri kutsanangurwa panapa, pari kunzi akachenjera hameno kavakiro kaakaita imba, zvekuti mvura payakauya nemhepo, imba haina kudonha. Ari kunzi ari ndiye achiuyu ari wise kauyu. Ndiye ari wise uyu. Ndiye ari wise akavaka paruwariwa. Ndiye ari wise. Ari foolish kana kuti hanzi benzi ndiye akavaka panzi pajecha, panzi mvura payakauya nemhepo zvakarova imba, Ikabva yadonha. Hanzi yakadonha, hanzi ende kudonha kwacho kwaive kukuru. Ndofunga kudonha kuya kwekuti inobva Zvine yakrasha, mutsindo. Zvine mutsindo zvekunyatsoona kuti chinhu chese chadonha. Saka papfungwa iyoyi ndo patinoda kuona kuti chasiyanisa vanhu ava. Mambochinzwa here, Pastor? Vari vairi. Pavavakira. Pavavakira. Ehe, ndo zvazoitika. But Jesu ari kuti avo vari kuvaka ava vari kufananidzwa nevanhu vari kunzwa shoko raMwari. Saka changoitika ndechekuti mumwe hanzi anonzwa oita, abva afananzwa naakachenjera. Mumwe ari kunzwa asi haaite, ari kufananidzwa nemurume benzi. Meno ini ndozeza kutaura, Pastor. Taurai nemavara akanaka kuti kuvateereri kwedu kusazoite vari kufananidzwa nemurume benzi. E, taurai nemavara akanaka e. Patinenge tichikurukura saizvozvi kana kuti vanhu muchiverenga shoko raMwari, pane zvinototaurwa naMwari zvaanoisa pachena zvinofanira kuitwa nevatendi. Saka zvine uchenjeri kuti kana wanzwa wobva waita sezvarayirwa naMwari. Thank you, Pastor. Inzwai futi pamwe panotaurwa zvemunhu akachenjera naanonzi benzi. Muna Mateo imomo 25 vhesi ya 2. Alright. Matthew 25 vhesi ya 2. Mateo 25 vhesi 2. Vashanu vavo akanga ari mapenzi, vashanu vakanga vakachenjera. Panotaurwa nyaya iyi vanozodzidza parebho yevasikana vane gumi, muchiona kuti inyaya iri kutenderera pavatendi. Alright. Iyi nyaya yatiri kudzidza nhasi, Pastor, ka hainei nevachiri kuramba vachienda kumidzimu nemashai. Yakutaurwa pakati pevatendi Vanonamata. Vari kutombonzwa shoko. Vatombo ndikati maybe ndikati vachiri kuenda kumidzimu ndakanganisa, because vari kwavari kuenda asi vari kuteerera shoko. Panoda kugadziriswa ipapo vateereri. Pfungwa iripo ndeyekuti nyaya iyi kai iri kubata vari kutombonzwa, vatomboda kuti ah, pari kutaurwa zvevhangeri, oteerera. Saka pari kunzi pane vakadaro still pari kuwanikwa vakachenjera nemapenzi. Pane maboka mairi. Iwaya ari kuwanikwa. Zvichireva kuti kungofarira farira zvechechi hakusi kubva kwatora kuti zvanaka. Muri kunzwa pari, because pari kuramba pachibuda mapoka 2 kune vatombofarira farira zvechechi. Saka ngationei boka rekutanga riri kunzi vakachenjera, kuti chii chiri kuita characterize the wise. Isai neshona Chinowanikwa pane vakachenjera. Chinowanikwa pane vakachenjera. Ingoverengai Matthew 7 verse 24 chete. Mateo 7 verse 24, kuitira kuti vateereri vedu ka vapinde muboka revachenjeri. Alright. Ehe. Verse 24. Yes. Naizvozvo mumwe nomumwe unonzwa mashoko angu aya akaaita ungafananidzwa nomurume wakachenjera. Zvatokwana, Pastor. Mapanzwa here? Chii chiri kucharacteriza munhu akachenjera? Kunzwa, oita zvataurwa naMwari. Very good. Saka vateereri, dai kuri kuti ndezvimwe zviya zvinenge zvichiitwa kunge zvekukambena, Pastor, kuti udeedze vanhu kurutivi kwako, dai kuri kuti ndoda kudeedzera vanhu kuti wedu wejoinaiwo divi revakachenjera ka, zvandingadai tiri kutoita tiri muno mustudio ka, kutoti vateereri, inzwai muite zviri kureva shoko raMwari. Mazviona ka? Ndokujoina vakachenjera. Ndokujoina vakachenjera. Kunzwa, woita Wobva zvinodiwa, waita. wobva waita zvinodiwa. Semunyaya yepana Luke, pane kamwe kavara futi kanowedzerwa kuboka revakachenjera. Pana Luke 6 verse 47. Iri kutaura So far pamusoro pekuchenjera. Ehe, so far tabata kuti kunzwa ka nekuita. Luke 6 verse 47 ine kamwe futi kainowedzera. Verengai munzwe. Luka 6 verse 47. Yes. Mumwe nomumwe unouya kwandiri akanzwa mashoko angu akaaita, ndichakuratidzai waakafanana naye. Mazuzwe pawedzerwa unzi kudii apo? Anouya kuna Jesu. Very good. Kune vanhu vakawanda, Pastor, vanonzwa, voita, asi Jesu havamudi. Anenge wakaita seyo. Muri kuona zvinhu zviri fanika? Saka maona Luke awedzera kuti panoda kuti uzouya kunani? Kuna Jesu. Kuna Jesu. Makamboti pachimwe chidzidzo chiya chekuti Bhaibheri rakaoma here kunzwisa? Chidzidzo ichocho vateereri chaisa pachena kuti nyaya dzese dziri muBhaibheri dzinodzoka pana Jesu muponesi wedu. Saka Bhaibheri riri kuedza kuburitsa kuti ka ukanzwa woita asi usiri kuuya kuna Jesu wacho, hapana uchenjeri. Izvo zvakafanana nekuti kudii, Pasi? Kunzwa woita asi usiri kuuya kuna Jesu. Makambopa example yemunhu anogona Alright, maths, so. Kuti munhu Ari kumombe. Anonzwisisa maths asi haadi kuenda kuchikoro, zvekuti chero bepa ranyorwa kuchikoro anotorigona ari kumombe. Anototi hunzai toni ndodzamaita nhasi, odziweka kudai ari kumombe kudai achidzigona. Hazvibhadhari, hazviuyi pacertificate, hazviwanise basa. Asi kusvikoregister haadi. Saka chiri kudiwa vateereri, ngatifarirei Jesu. Unoziva kuti kune vanhu, Pasi, zvegumi anoteedzera zvinotaura shoko achiita. Mukunzwa here? Zvekutsanya achiita. Pamunongoti paJesu bedzi, Achadi. Ipapo anobva ati no, anobva atoramba. Saka unobva washaya kuti saka ari kutsanyirei. Zvinowanikwa muvanhu, pastor. Toda kuti tifambe pakuti kunzwa nekuita. Bhaibheri rinoreve. Endai kuna James, James chapter 1 verse 22 to 24. James 1. Yes, verse 22 to 24. Asi ivai vaiti veshoko, musava vanzwi voga muchizvinyengera. Nokuti kana munhu ari munzwi weshoko asati ari muiti waro, akafanana nemunhu unoona chiso chake chaakaberekwa nacho muchionioni. Nokuti unozviona ndokuenda, ndokukanganwa pakarepo kuti wakadini iye. Ndaitaura nevamwe vateereri vari kunorthern Zimbabwe, kuarea taenda kuzasi uko kuZambezi Valley, kunonzi kunana Kanyemba. Uko. Hameno kana makambokunzwa. Uko, ehe. Saka ane wairesi yake, radio, saka anounganidza nharaunda vachiteerera chaizvo chaizvo, vachiteerera Chirongwa icho chichi. Chirongwa chiripo zvekuti dzimwe nguva chisati chatanga vanotosenda mameseji kuti, "Mufundisi, tamirira chirongwa, kune kwasara kana 10 minutes." Handiti mazuva ka? Saka pandokurukura naye manje, iye ndakaona kuti anogona kutoita zviri kutaurwa izvi. Ndichiti, "Saka kana mapedza kunzwa munoita sei?" Saka iye aitotaura kuti, "No, zvatiri kuita kunoku, ndakatonoona kansela kuti vatipe nzvimbo yekuti tinamatire, tiite zvinodiwa naMwari." Ndikati, "Makawanda sei?" Zvikanzi, "Takatowanda, tosvika kuma300." Vanenge vachiunganira kawairesi ikako kuti vanzwe vhangeri, ende vari kuratidza kuti vada kubva vaita izvo. Saka Bhaibheri riri kuti, pastor, hanzi ukangonzwa shoko wobva watongodzokera neupenyu hwako hwemazuva ese, hauna chaunoda kuita neshoko riya, hanzi wafanana nemunhu ka ari kunoona pamirror, ndo ranzi chionoona. Wobva waona kuti, "Maiwe, ko ndo zvakaita maziso angu aya?" Wotoona maziso akazara maranga. Maranga. Hanzi wapedza kuona kudaro, wagadzika mirror pasika, Ukanga. wotoenda, asi maranga aya hauna kubvisa. In other words ka, shoko riri kutarisira kuti zvawanzwa chizvirarama. Panoda kugadziriswa pobva pakorektwa. Pobva pakorektwa. Ndo inonzi saving faith, ndo kutenda chaiko ikoko kuti wanzwa wobva waita. Tiri kuna James ikoko, pastor. Ndaona muda kutaura, munozotaura maverenga vhesi iri. James 2, verengai vhesi 18 kusvika pa24. James 2 verse 18. Asi mumwe ungati, "Iwe unokutenda, neni ndina mabasa. Ndiratidze kutenda kwako kusina mabasa, neni ndigokuratidza mabasa angu kutenda kwangu. Iwe unotenda kuti Mwari ndiye mumwe chete, unoita zvakanaka. Mweya yakaipa inotendawo izvozvo ichidedera. Zvino iwe munhu woupenzi, unoda kuziva here kuti kutenda kusina mabasa kwakafa? Ko Abrahamu baba vedu haana kururamiswa namabasa here nguva yaakabayira mwanakomana wake Isaka paaritari? Unoona kuti kutenda kwake kwakabata pamwe chete nemabasa ake, uye kuti kutenda kwake kwakakwaniswa namabasa. Rugwaro rukaitika runoti, 'Abrahama wakatenda Mwari, kukanzi kwaari ndiko kururama, akanzi hama yaMwari.' Munoona kuti munhu unoruramiswa namabasa, haaruramiswe nokutenda bedzi." Right, apa James arida kuedza kuburitsa inonyatsonzi faith. Because chandati muverengere vhesi iri, tine vateereri vanenge vachiti panongotaurwa kunzi ita shoko raMwari, kwaari haadi chekuita. Anoda kusenda mapavara rekuti faith. Chete. Anenge akamira pariri rekuti we are saved by faith. Anenge akazenda mahadi kubviswa ipapo, kunyange vhesi iroro kumberi kwacho richiti kuti tiite mabasa akanaka aMwari. Pekunoita apa panoita kunge pakaoma. Saka James ndo paari kuti, naimi ngatimboonai kesi yaAbrahamu. Chii chakaitika pana Abrahamu, pastor? Abrahamu akanzi akarayirwa naMwari kunzi abve mumusha maaigara, achinzi, "Ndoda kuzokuita baba werudzi rukuru." Akabva atosimuka akaendawo zvishuwa. Akabva ateerera. Akazonzi pane imwe nguva, "Ndoda kuti ubayire Isaac." Akaendawo naye zvishuwa mugoma achida kuti unomubayira. Saka Abrahama aiteerera zvinenge obva aita. Ndo inonzi saving faith, vateereri. Manzwi here kuti paverenga mufundisi padzoka kavara kaya futi pavaverenga kuna James, kanzi, "Iwe munhu weupenzi"? Muri kuona kuti Bhaibheri riri kuasosieta panyaya dzekunamata kuti anenge ari kunzi ari foolish kana kuti ari kunzi weupenzi munhu ari kunzwa. But oramba kuita. Iwo pastor, panondinetsa, munoziva, mukaverenga ndima dzakawanda mubhaibheri, dzinototi tichatongwa nemabasa. Hadzitomboti tichatongwa nefaith, because mabasa kuratidza kuti vateererika, kana tanzwa ngatiitei, because kungotenda kuti kuna Jesu, manzwa yanzi madhimoni kudi, manzwa Hanzi kana zvamaverenga. Mweya yakaipa inototendawo ichitodedera. Kureva kuti inotoziva kuti Jesu ari. Ehe, kutoti ikanzwa zita rekuti Jesus, mweya madhimoni anotodedera. But chisingagonekwe nemadhimoni, pastor, Kuteerera. Haadi kuteerera. Saka isusu ngatiregei kuenda semuboka nemadhimoni. Madhimoni anototi Jesus Christ, Jesus, anozvigona madhimoni, but pakunoteerera madhimoni haadi. Teerere. Saka isusu vanhu manje, hanzi ukasateerera kudaro, iwe wanzwa, waakufananidzwa nemunhu weupenzi. But kuti uite faith, pastor, yaAbrahamu, because kune vamwe vedu vateereri, hatifaniri kuisa vanhu vese mublanket one. Kune vamwe vateereri vekutika anga asati atomboita zvechechi, achiuda kutoziva kuti chinonzi faith chii. Chii? Ndingaita sei ndive nekutenda? How can I be munhu mutsva? Faith inouya sei? Verengai pana Romans 10 vhesi ya17. VaRoma 10:17. Yes. Naizvozvo kutenda kunouya nokunzwa, nokunzwa kunouya neshoko raKristu. Saka pari kuti yapa Kuti utende unofanira kunzwa shoko raJesu. Kureva kuti zviwanise mukana wekunzwawo Bhaibheri richidzidziswa. Thank you. Manzwa kavateereri, kune munhu ari kuti andodawo kuva nefaith, patiri kutopa zvidzidzo kudai, gara wakatozvimisira kuti ndoda kunzwa zvakawanda zvebhaibheri. Romans 2 verse 13, timbonzwa kambo, pastor. VaRoma 2 pa13. Yes. Nokuti vanzwi vomurayiro havazirivo vakarurama pamberi paMwari, asi vaiti vomurayiro ndo vanoruramiswa. Hatiitei murayiro waMwari, tisangounzwe chete, ngatiraramei zvinodiwa naMwari. Ngatimbonzwai kambo, vateereri. Soko rakanaka kunesu vafambi apo tinoenda pasipo, asi Muponesi achazouyazve kutonga umambo hwakewo. Ari kuuya nekukasika, Jesu zve ari kudzoka nevafambi vake vachazotorwa apo Jesu ouya. Makuva ekare apo vanorara vafambi vakafa naKristu, vachazarurazve vanhu vanomuka vachapona pamwe naJesu. Ari kuuya nekukasika, Jesu zve ari kudzoka nevafambi vake vachazotorwa apo Jesu ouya. Tichasangana kumusha wekudenga, tichaimba nekuponeswa. Vaponeswiwo vachabva pasi rese vanamate Mambo wedenga. Ari kuuya nekukasika, Jesu zve ari kudzoka nevafambi vake vachazotorwa apo Jesu ouya. Haleluya, amenizve, haleluya, ngekudawira tichasvika. Namata simbira kufara dakara topfeka mbiri yekudenga ari kuuya nekukasika Jesu zve ari kudzoka nevafambi vake vachazotorwa apo Jesu ouya. Tinomuchingamidzai vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu kunzwa nekuita. Taona kuti Mwari faith chaiyo chaiyo kuti zvawanzwa wokumbira simba raMwari kuzvirarama. Patinoda kumboongorora pastor ndepekuti zviri possible here kuti watoo muchechi kare pamwe utori mutungamiri unogona kuva uri kuboka revari kunzi veupenzi. Muri kunzwa mubvunzo wandiri kutaura? Kuti tanzwa isusu kuti hubenzi kusateerera. Saka muri kuti imimi zvinogona here kuti munhu ari kuenda kuchechi itori nhengo yakazara? Yes. Asi mukunamata kwake asingateerere Mwari. Ehe. Okay. Pana Matthew ipapo, Matthew 7, vateereri, Matthew 7 ka ndiJesu aipindura mharidzo inonzi muBhaibheri mharidzo pagomo. Anga audza vanhu zvakawanda. Saka kwaive kukurudzira kuti zvamanzwa izvi weduwe chizviraramai. Anga aparidza kubva pana Mateo 5 past achiparidza chete. Zvekutoti dai kuri kwekuti maybe tichipa seexample iyo program yenyu vateereri, The Second Coming of Christ. Pane zvinhu zvakawanda zvamatodzidzawo mushoko raMwari zvekuti kutaura chokwadiwo zvimwe zvacho ka kurudziro itobva muBhaibheri ndeyekuti madii kukumbira simba zvimwe zvacho machitanga kuzvirarama. Right. Saka vari uri church member unogona kudaro usiri kuita zvataurwa. Verengai pana Matthew 7 ipapo verse 21 na 22. Mateo 7:21. Havazi vose vanoti kwandiri Ishe, Ishe vachapinda muushe hwokudenga, asi vanoita kuda kwaBaba vangu vari kudenga. Vazhinji vachati kwandiri nezuva iro, Ishe, Ishe, hatina kuprofita muzita renyu here? Nekudzinga mweya yakaipa muzita renyu here? Nokuita mabasa esimba mazhinji muzita renyu here? Manzwa zvikuita tutaura vhesi ire. Vateereri, hanzi havazi vese vanoti Ishe, Ishe vachapinda muushe hwaMwari, asi avo vanoita kuda kwaMwari. Mapanzwa kapo? Apo ndapanzwa. Avo vanoita kuda kwani? Kuda kwaMwari ndo vacha. But ivo vanhu vacho hanzi vachazoti Ishe, Ishe, hatina kuita mabasa makuru muzita renyu here? Kuita vari kuita. But Mwari ari kuti handisi kukuzivai nekuti hamuna kuita. Muri kuona kuti Saka pane kuita kwakasiyana. Pari kuita kuita kwakasiyana. Vhesi yatapedzisira kuverenga satanzwa kambo pana Romans 2 verse 13 yati havazi vanzwi vemurayiro vacharuramiswa, asi vaiti vemurayiro. Kureva kuti Mwari anoda vanhu vanoita zvaakarayira. Ani mazvibata ka? Vanoita mitemo yake yaakarayira. Saka tine vanhu vakawanda vari muchechi. Izvi zvakarayirwa zvemitemo vanosiya. Asi vane zvimwe Asi vachigona zvavanoita. kutoita mamirako uku. Asi zviri kurayirwa nemutemo waMwari vadii? Vasiya. Saka muri kuona pari kuita kunge kubvunzana kuiri. Mwari ari kuti handikuzivei nekuti hamuna kuita kuda kwababa wangu. Ivo vari kuti aiwa munogodaro sei? Isu taiita Tine kumwe kuita kwataiita. Takaita minana muzita renyu. Hani mazoona manje. Saka pfungwa iri kunobuda apa pastor ka ndeyekuti panogona kutoita kakurivara pakati pevanonamata. Pevanonamata. Ameno isai nemamwe mashoko enyu kana manzwa pfungwa iri kubuda apa. Kuti Mwari ari kuti hamuna kuita kuda kwababa, asi ivo vari kuti pane zvimwe zvatakaita. Asi votoshayira denga. Ameno kuti nyatsopa tsenangurai futi mbichana pastor. Kureva kuti zvinokwanisika kuwana zvimwe zvinhu zvaunoita zvino zvakajairika kuonekwa zvichiitwa nevanonamata. Asi uchisiyirira zvimwe zvinonzi naMwari unofanira kuzviita pakunamata kwako. Saka ipapo panonoita dambudziko. Denga riri kutozoshayikwa because hauna kuita zvadii? Zvarayirwa. Saka Mwari anopindura kuti kudii ipapo? Vhesi 23 yacho. Mateo 7. Iye audzwa kunzi inga tine zvimwe zvataita. Mateo 7:23. Zvino ndichavaudza pachena, handina kutongokuzivai, ibvai kwandiri, imi vaiti vokusarurama. Ehe, hanzi vachanzi ibvai kwandiri, imi vaiti vekusarurama. Pastor, inini ndinomboshandisa Bhaibheri rechirungu, handaufanana nemi munongoramba muine reShona. Pari kunzi "away from me", chirungu chine chichiti "you that work iniquity" kana kuti "you that are lawlessness". Kuna kuti vasingachengete mitemo kana kuti vanoita zvakashata. Tarisai mabhaibheri enyu, vateerere, muchaona kuti pane pachinzi "you that work iniquity" kana kuti "you that are unrighteous" kana kuti "you that are lawlessness", kuratidza kuti nyaya yavashayisa denga vanhu ivavo ingari yekuti havadi kuita mutemo waMwari. Zvimwe vanoita, asi mutemo waMwari havadi. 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 Saka ndo pari kunonetsa nyaya. Ngatichimboonai boka revari kunzi veupenzi. Verengai Matthew 25 vhesi 11 to 12. Mateo 25. Vhesi 11 to 12. Pashure vamwe vasikana vakasvika vakati, "Ishe, Ishe, tizarurirei." Akapindura akati, "Zvirokwazvo ndinoti kwamuri, handikuzivii imi." Varara, ndinoda kuti mumboona, pastor ka. Ah, inini ameno, but teererai, mukapabata ndoziva kuti vateereri vabata. Vekutanga vati, "Ishe, Ishe, hatina kuita mabasa makuru esimba here?" Ndo vari ku ava futi ava tamboverenga kuvasikana vane gumi, vanzi veupenzi. Vashanu. Vari kuuya futi vachiti, "Ishe, Ishe." Ndiri kungoda pari kunzi "Lord, Lord", kuti "Ishe, Ishe". Muri kuona kuti vari kutotaura vara ravajaira, kuratidza kuti upenyu hwese ndo raive rava vara pamuromo pavo. Vanhu vari kurehwa, pastor ka, vanhu vekuchechi. True. Because asiri wekuchechi haambozivi kunyatsoti "Ishe, Ishe". Irrespective, kutoratidza kuti vanoziva. But ivavo vari kunzi vachanzi handikuzivei. Handikuzivei. Vateereri, zviri kubuda muchidzidzo ichi, ngatiteererei zvakarayirwa. Tinogona kuita upenyu hwese tichiti, "We worship you, Lord," tichitaura zita raMwari riri iro rinotozikanwa pamuromo pedu, totozonzi handikuzivei. Mwari ngaatipe shungu dzekuita zvakarayirwa. Luke 8 verse 19 to 21. Luke 8 verse 19. Yes. Zvino mai vake navanun'una vake vakauya kwaari, vakasagona kusvika kwaari nemhaka yevanhu vazhinji. Akavudzwa zvichinzi, "Mai venyu navanun'una venyu vamire kunze, vanoda kukuonai." Akapindura akati kwavari, "Mai vangu navanun'una vangu ndivo vanonzwa shoko raMwari vachiriita." Mapaona kavo, Jesu ari kuti hama dzangu, pastor, vanhu vaya vaya vanonzwa shoko raMwari vachiriita. Haasi kuti vanhu vanongonditi "Ishe, Ishe". Ari kuburitsa kuti veukama vaanoziva vake vanonzwa shoko, vobva vadii? Voriita. Aminoti zviri kujekera, pastor, kuti kunzwa nekuita? Aiwa, zviri kujeka. Zviri kujeka kuti ukanzwa kuti Mwari vanoti ita chekuti nechekuti, unofanira kubva ipapo wonoita ichocho chacho chawaunzwa. Ehe, saka ipapo, pastor, ndo pamwe pandinomboitawo dambudziko nemi wafundisi. Hani mukuona zviri kutaura Bhaibheri pachena kudai? Imimi kazhinji kacho, handisi kuaccusa, but maybe ndinisingaone zvakanaka, hamuburitse sezviri kubuda muBhaibheri. Munenge munongoti vanhu bedzi iva nefaith, uya kuna Mwari. Yet taona kuti unoya kuna Mwari kana wanzwa woita. Pekuita apa munee munopasiya, vafundisi. Chii chii, pastor? Taurai zveshuwa, vanhu vese vakatokuteererai, because hamuudze vanhu kuti chiita zvakati, hamuudze vanhu kuti chimira upombwe. Mukuona zviri kuitika? Hamuudze vanhu kuti chipfeka zvakanaka sezvinotaurwa neshoko raMwari. Munongoita kunge muri kukumba zvakadaro. Of course vhangeri rinokumba munhu wese, but rotarisira kuti achiita kana agamuchira. Chii, pastor? Taurai makamirira vamwe wenyu. Kana zvisiri kunatsojeka mukudzidzisa nekuparidza kwedu, kune kuri kutokundikanawo nawa part, asi kuparidza chaiko chaiko kunoburitsa pachena kuvateereri kana kuvatendi. Kuti kana watenda, Mwari anotarisira kuti urarame sezvizvi nezvizvi nezvizvi. Ndozvazvinofanira. Ikoko manje hamuende wani. Ndosaka ndati, munhu waMwari, kashoma izvi munoziva kuti chii, Pastor? Handidi kuti mumachechi mutichwe pfungwa dzevanhu kana dzedu tiri mustudio, asi dzebhaibheri. Asi munoziva here kuti mubhaibheri mune zvidzidzo zvinotoudza vanhu kuti vanofanira kupfeka sei? Mune zvidzidzo zvinotoudza vanhu kuti vanofanira kudya sei kana vauya kuna Mwari. But kashoma kusvika pakereke kwenyu imi mafundisi, pekuti unotonzwa kunzi chidzidzo chavari kuita muchechi umo masikati, vari kudzidza about dressing. Ya, izvozvo zvikange zvadaro, ngatitonamatirai kuti Mwari abetsere, atibetsere savafundisi, nekuti tiri kunosiyira nyaya yacho panzira. Tofanira kuti tindosvika pekupedzisira pekuti munhu anyatsoona zviri kudiwa naMwari ndezvizvi, obva ipapo aine shungu, onoshingaira kuita zviri kudiwa naMwari. Musandinyare henyu mustudio. Aiwa, hakusi Kana kuri kwekuti pamwe ndiri kuona zvisiri ka, budai pachena, vateereri vachinzwa kuti aiwa, pabetero warasika, because kazhinji ka ndinongokunzwai muchingotaura bedzi kuti nhasi izuva rako, nhasi izuva rako, kana painaita hauroorwe ucharoorwa. Otarisa munhu wacho wamuri kuti kana mai naita hauroorwe ucharoorwa ka, of course Mwari anomugamuchira, but unotoona kuti munhu ikoyo, hanzvadzi yangu ida kutombotichwa kapfekero kakanaka, aite zvinodiwa nani? NaMwari. Ne, but hameno, pamwe iobservation yangu, hamenowo kwamuri vateereri. Ngatifambe hedu nechidzidzo pasi. Ndoda kuti muverenge Matthew 7 verse 15. Mateo 7 verse 15. Chenjererai, chenjerai vaprofita venhema vanouya kwamuri vaine nguo dzamakwai, asi mukati ari mapere anoparadza. Ei, ndima iyo ndangoita kuti vateereri nemi wacho munzwewo kuti zvaako mukati mevatendi muchechi, kuti vamwe mune mutofunga kuti tiri tese, but hanzi mapere, asi vanotodisguisewo kuita semakristu. Saka chinonokuratidza kuti uyu haazi mumwe wedu, havadi kuzoita zvinoreva shoko. Unobva waziva kuti apa paita chii? Paita bere apa. Paita bere. Makristu ari genuine, hanzi vanonzwa voita. Saka kuti ugokurumidze waziva kuti panapa ndofunga paroda kuita zvisina kunaka, hanzi vamwe vatori pakati pevatendi vanongonzwa asi havazoite zvinoreva shoko raMwari. Saka pfungwa yatauda kuita, Pastor, ngatidzokei kumuenzaniso waya wanzi vakachenjera vari kufananzwa nemunhu ari kuvaka imba. Saka kana iri parable, kureva kuti ine zvazviri kunoreva, kuti iwewe nhasi semukristu imba ipi yaungadaro uri kuvaka? Saka toda kuti timboona mubhaibheri dzinonzi imba nebhaibheri kuti ndedzipi, kuitira kuti vateereri mubva maziva kuti ndiri kukurudzirwa naMwari kuti ndiitei. Imba yekutanga inotaurwa muri pana Timoti here, Pastor? Endai pana Timoti wekutanga 3 vhesi ya15. First Timothy 3 verse 15. 15. Zvino kana ndikanonoka, ndinoda kuti uzive kuti vanhu vanofanira kufamba sei mumba maMwari, iyo kereke yaMwari mupenyu, mbiru nechitsigiro chezvokwadi. Saka panapa yanzi chechi imba yaMwari. Saka in other words, semi mufundisi, pandima yatiri kuverenga kuna Mateu yekunzwa nekuita, iri kunzi kana muri mufundisi akachenjera, munofanira kunzwa shoko raMwari moriita, kuitira kuti kereke yamuri kuvaka isazodone. Mapabata ka? Because yanzi imba inogona kumirira kereke, kureva kuti chechi, dzidziso yechechi inofanira kuva pane zvataurwa naMwari zvonzikwa, then chechi yobva yapractiza zvataurwa naMwari. Ndokuti Pakajeka ka? Aiwa, pakajeka. Hatione imwe muenzaniso unoreva imba, Mapisarema 127 verse 1. Mapisarema 127 verse 1. Vhesi ya1. Kana Jehovha asingavaki imba, vavaki vayo vanobata pasina. Kana Jehovha asingachengeti guta, murindi unorindira pasina. Saka chimwe chiri kufananidzwa neimba panapa, vateereri, itori family yekwenyu, kana kutoti village rekwenyu, kana kutoti township yekwenyu, kana kutoti kukomboni kwamuri. Panzi kuti murarame zvakanaka kwamuri ikoko, kutaundi kwenyu, kuvillage kwenyu, kana kuti family yenyu, sana Samaita kana kuti sana Dhewa, hanzi chimwe chinodiwa kunzwa mobva maita shoko raMwari. Hanzi mukasadaro muri kuvaka pasina, dzinza iroro kuvaka pasina. Kuedza kuti kudii pasi? Kuti Kana mhuri ichikura, ichiumbwa, mugere mumba, dzidzisanai shoko raMwari nekukurudzirana kuita zvinodiwa naMwari. Ndo zvinoita kuti mhuri yenyu ive mhuri ine mutsigo, isazongoparara. Ehe, inova dzinza rinoenda mberi, inosara yakanyatsosi. But muchaona manje kana takuya kumadzinza uku manje, haa, ipapo pane dambudziko. Unoona dzinza rese. Pane pandakatonzwa kuti ah, hazive kuti ndo zvinoita ana nhingi, kuti vese vanoita vakadzi vakawanda. Mutupo waitotaurwa uyu. Woita kunge zvinonzi unovakira pakurwisana naMwari, paupombwe. Paupombwe. Saka kwenyu uko wedu semusha, semadzikoma nevanin'ina nehanzvadzi dzenyu, ngativakei dzinza riri kutora dzidziso yebhaibheri, tobva tazvirarama. Chii chimwe futi chinoconsiderwa seimba, pastor? Pana Mateu 12 vhesi 43 na44. Mateo chapter 12, vhesi 43 na44. Verse 43. Yes. Zvino kana mweya wetsvina wabuda kumunhu, unopota panzvimbo dzisine mvura, uchitsvaka zororo, uchirishayiwa. Zvino unoti, 'Ndichadzokera kumba kwangu kwandakabuda.' Asi uchisvika, unoiwana isine chiro, yakatsvairwa, yanatswa. Chii chiri kurewapo? Kuti mweya wakaipa kana uchigara mumunhu, unototi, "Ndokumba kwangu." Unenge uchitoti imba. But takadzidza mune zvimwe zvidzidzo, pastor, kuti hakungorina mweya wakaipa chete. Nemweya. Kune mweya mutsvene futi. Iwoyo futi mweya mutsvene unototi munhu ndochii? Kumba kwangu. Kumba kwangu. Kureva kuti vateereri, at an individual level, gadzira upenyu hwako hwakasendama pashoko raMwari, because taona kuti imba inogona kureva iwewe uri one, inogona kureva dzinza renyu, inogona kureva chechi. Kureva kuti kubvira kumunhu, pastor, dzinza, family, chechi, tinofanira kuita kuti zvinge zviine dzidziso iri kubva mushoko raMwari, tobva tararama nyaya iyoyo. Ndoda kuti muverenge mavhesi aya nekumhanya, pastor, tichingoona kuti akachenjera akavaka padombo. Dombo chii, pastor? Ingwaverengai, ndofunga anobva atsanangura ega. 2 Samuel 22 verse 2 na3a, mobva mazoenda 1 Corinthians 10 verse 4. Samueri wechipiri 22 vhesi 2 akati, "Jehovha idombo rangu nenhare yangu nomurwiri wangu, iye ndowangu, Mwari idombo rangu." 1 Corinthians 10 verse 4. Vhesi ya4. Yes. Vose vakanwa zvokunwa zvimwe zvomweya, nokuti vakanwa padombo romweya rakavatevera. Dombo iroro rakanga riri Kristu. Ngativakirei pana Jesu, vanhu vaMwari, ndiro dombo. In other words, Jesu ari kuti inzwai zvinotaura shoko raMwari, mozviita muine kutenda pana Jesu. Uri one, muri sefamily, sechechi, munenge muri kuita zvinodiwa naMwari. Ngatimbonzwa kambo, pastor. Sure. Kuti Tenzi anoridza tsuri yekugumayo, apo nguva yepasi yaperawo, kuti vakanaka vese vanounganidzwapo, mazita anodaidzwa ndiripo, mazita anodaidzwa, mazita anodaidzwa, mazita anodaidzwa, anodaidzwa kudenga ndiripo. Pamusiwo vanomuka vakafa kuna Kristu vanoona mbiri huru yakewo, apo vasarudzwi vanosangana kumushako, mazita anodaidzwa ndiripo, mazita anodaidzwa, mazita anodaidzwa, mazita anodaidzwa, anodaidzwa kudenga ndiripo. Ngatibate basa. Zita rake kuti rinozopera, ngatishumaire rudo rwaMwari. Ndizvo Jesu anouya kutora vanhu vake, mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaidzwa, mazita anodaidzwa, mazita anodaidzwa, anodaidzwa kudenga ndiripo. Tinomuchingamidzai vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu kunzwa nekuita. Muvaka akachenjera pastor mm -hmm. Hanzi anovaka imba yake padombo right. Panoya mvura nemhepo haidone. Toda kuona kukosha kwazvakaita kuvaka imba yako pafoundation. Apa maakunzwisa kuti imba chika pastor mm. Taurai tinzwe zvatapedzisira kutaura. Tanzwa kuti imba mm. inogona kuva kereke right. Imba inogona kuva mhuri kana kuti dzinza. Ehe. Imba inogona kuva iwewe right uchigarwa aidza nemweya waMwari mm -hmm. kana kuti nemweya yakaipa. Yes yeah. Saka zvakakosherei kuti iwewe kana kuti dzinza kana kuti chechi itewe pafoundation yakanaka? Zvakakoshera pakuti kana ingaa kereke ingaa mhuri ungaa iwewe wakatewa pakanaka pana Jesu mushoko rake nekurarama zvaanorayira zvinoita kuti dzinza riende mberi nekuti zveshuwa aripo mamwe madzinza kana imwe misha akamufundisa yaunobva waona kuti musha uyu wakavharwa kutovhara chaiko kuvhara mukura kuti kutovhara madhoo kusara pasina kana munhu one asi uchiona kuti kaendero kavaita ka hauzi uroyi bauri mafiro avaita mafiro avaita ka pane kutyorwa kwemirayiro yaMwari kusada kuita kwaunza madambudziko anotobatika anotooneka. Alright, iyoyo chiisiyai munogona kudzimbira maronda because ndofunga kwamuri vateereri misha yakadaro itoriko yamunotoziva kuti panhingi pakavharwa. Hatisi kuti kuvharwa kwese ndizvo izvi, but mufundisi vari kuburitsa kuti pamwe pacho semi munee muri kudhuze unonyatsoona kuti chaitika pamusha apa kusada kuita zvinorayirwa naMwari. Saka toda kuti tione kuti uchigadzira kereke, dzinza kana imba pana Luke chapter 6 verse 48 chii chimwe chinotaurwa ipapo? Wakafanana nomunhu wakavaka imba mm -hmm. akachera akadzikisa mm -hmm. akaiteya paruware eh. Mvura zhinji ikauya mm -hmm. mvura ikarova imba iyo mm -hmm. ikasagona kuizunungusa mm -hmm. nokuti yakanga yakavakwa kwazvo. Ndikuda pari kunzi akachera akadzikisa kwazvo. Muri kunzwa kuti ilanguage iri kutodoka effort. Mm -hmm. Kuti chechi idzi dzichitangwa inzwai vateereri, ndoziva kuti mazuva ano kune machechi akawanda pasta nemaministry. Pane paifanira kunyatsoratidza kuti panyatsoitwa effort yese pasta yekunyatsoona kuti tiri kutora here mushoko raMwari. The same kana riri dzinza pasta, panofanira kunyatsoita nguva yekugara pasi kunyatsoona kuti marerero atiri kuita vana vedu asikana, marerero atiri kuita vana vedu akomana, karorero katiri kuita ndiko here chaiko? Even iwewe ti individual level dhiga munhu waMwari udzikise unyatsoona kuti ndiri kushingaira here zvinozoita kuti anonzi iwewe panyatsoonekwa kuti munhu uyo akatewa pana Mwari, ndokuti zvibude zvakanaka. Foundation, maybe ngatidzokorore futi pafoundation, First Corinthians chapter 3 verse 11, pastor. 1 vaKorinde 3 Yes. pa11. Nokuti hakuno mumwe ungaronga dzimwe nheyo asi idzo dzakarongwa kare, ndiye Jesu Kristu. Apa paakutaurwa tichivaka imba inova chechi. Ehe, chiri kunyanya kutsimbidzwa ndechekuti chechi, vateereri, inofanira kutanga foundation yacho ari Jesu. Ndoti kudii nelanguage yakanaka kubatsira pandoda kuti pabatsirike kune pasta vanhu vari kutoita zvechechi chechi asi paJesu havadi pasta. Saka zvoreva kuti kana pasina Jesu haisi chechi. Thank you, pastor. Ndeinchizeza kutaura mashoko akadaro. Because Jesu vanenge vachitoramba. Aiwa, kana Jesu akarambwa, haisi chechi. Haisi chechi. Ngatiendei pamberi. Hazvina ruponeso nemamwe manzwi. Hazvina ruponeso. Thank you, Pastor. Chimirenyu makadaro. Toda kuti tione kuti pamwe pacho panoitika padombo apa, Bhaibheri raisa pachena ndiJesu. But ingoverengai Matthew 16, Pastor, verse 18. Matthew 16, Ehe. Verse 18. Yes, Pastor. Neni ndinoti kwauri, ndiwe Petro, pamusoro peruware urwu ndichavaka kereke yangu, masuo eHadhesi haangaikundi. Chibvai mangotsanangura zvairehwa. Pane pfungwa yandoda kuzosvitsa kuateerera. Panapa takambozviita mune chimwe chidzidzo Yes, Pastor. chatakaita kare, kuti rwainzi ruware, kunyange Peter zvaireva dombo, asi zvakabuda pachena kuti Peter kadombo kadiki, ruware ndiJesu, zvekuti dai kwanga kuri kuti tiri kutovaona vachitaura, Jesu aigona kutonongedzera kuti ndiwe Peter, kadombo kadiki. Achitomunongedzera. Achimunongedzera. Asi pamusoro peruware urwu achizvinongedzera iye, Iye. Ndo pandichavaka kereke yangu isingakundwe naSatani. Saka chechi inovakirwa padombo, but dambudziko riri kuitika manje, Pastor, munoziva here kuti pane kunamata kwakurumbira kwekuti zita raJesu haridiwe, tungori ariri zita chete? Anotonyanya kudiwa mazita ana Petro nana Abrahamu naYakobe. Yakobe munomuziva here? James. Aiwa, Yakobe. Yakobe izita rinodedzerwa kwazvo, Yakobe. Kwete kuti Jakobe. Ndokwarinenge richibva ikoko, nana Eriya. Kumwe kwese uku kunogona kutaurwa, kunodzoka kwaJesu uku, tiringindi, zvekuti unotopedzisira kufunga kuti asi chechi yacho hwaro hwacho ndeAbrahamu, ndiEriya. Saka Bhaibheri riri kuisa pachena, Pastor nemuateereri, kuti zvekunamata, taakutaura zvechechi, kunamata kwekuti tigoponeseka pano yaJesu, foundation, zita rinofana kuvakwa chechiyo pamusoro paro nderaJesu. VaEfeso 2 vhesi ya20. VaEfeso 2. Unovaka sei, ingave character yako, dzinza renyu kana chechi? VaEfeso 2 vhesi 20. Yes. Makavakwa pamusoro penheyo dzavaapostora navaprofita, Kristu Jesu amene ari ibwe rapakona. Saka mavakirwo anoita unhu hwako, dzinza rekwenyu nechechi, hanzi foundation ndiKristu, but munovakwa pamapillars of prophets and apostles. Kutii, Pastor? Okay, kureva kuti pane zvakadzidziswa nevaprofita kuOld Testament nevaapostori muNew Testament. Mukazvizanganisa dzidziso idzodzo nekurayira ikoko, ndo kunofanira kuumba mhuri, ndo kunofanira kuumba kereke nekuumba upenyu hwemunhu. Magona, Pastor. Ndachitya kuti muchaanza zvisirizvo. Vateereri, chechi inoumbwa nedzidziso yekuOld Testament nedzidziso yekuNew Testament. Ndo maumbirwo anoita chechi wayaya. Haadi kuti tizoti Old Testament waamunya, hauchashande. Saka Jesu ari kutoti chechi inovakwa pana Kristu, asi iri pamapillars emaprophets and apostles. Pakajeka kapa, Aiwa, Pastor? pari kujeka. Toda kuti tiende pamberi. Handei pamberi pacho, Pastor, tinzwe pana Matthew 7 verse 25 ne27, timboona kuti chinodonhedza imba ikasavakwa sekutsanangura kwebhaibheri uku chii. Mateo 7, verse 25 ne27. Vhesi ya25. Mvura ikanaya, mvura zhinji ikauya, mitutu ikavhuvhuta, ikarova imba iyo, ikasawa, nokuti yakanga yakateyiwa paruware. Mvura ikanaya, mvura zhinji ikauya, mitutu ikavhuvhuta, ikarova imba iyo, ikawa, kuwa kwayo kukava kukuru. Saka panapa ndingade kuti parable, Pastor. Chikonzero tiri kupa zvazvinoreva pega pega. Tatanga nekuti ari kunzi akachenjera, tikati ko kudhiga, tikati ko ruware chii, tikati ko inovakwa sei, taakuona kuti chinozoita kuti idonhe chii. Pane zvinhu zviri zvataurwa. Pataurwa mhepo nemvura. Kuchiprofita chimwe chiya takambodzidza kuti mhepo inomirira matambudziko, nyongano. Saka Bhaibheri kana richiti mhepo yakavhuvhuta imba ikadona, imba iyi ari munhu ari kurehwa, chii chinenge chaitika, Pastor? Kureva kuti mukati menyika Yes, Pastor. pane madambudziko anosumuka. Achitarisana chero nevatendi. Yes, pastor. Saka kana zvimiro izvozvo izvo zvauya, zvikakuwana usina kuvakika pana Jesu, usina kuumbwa nedzidziso dziri correct, chiKristu chako chinoshekwa, chinosunzwa, chinogona kupazika kazhinji kacho. Yes, ndozvo imhepo dzinenge dzauya idzodzo. Saka muchiona zviri nyore kuti mhepo dzakadaro dzikauya, pane pekuti unonzwa munhu ari kuti, pastor ka, aiwa, Satani rwendo runanga akashanya kumba kwangu." Anomunzwa zvotava, Satani anga akadii? Anga ari kumba. Woti akashanya. Chii woti chii, mama? Vanokuti, "Ndisati ndambogara pandabva uko kurufu rwemunin'ina wangu, ndakasvikosangana iye mukomana uyu adai." Vokuudza kuti, "Ndikaona futi pamba padii, papazwa nematsotsi." Vanokutsanangurira mamisfortunes Akateera. Akateedzana mwedzi 1. Saka ndopari kunzi imhepo manje dzinenge dzichikurova. Saka kana unge usina kuvakwa pana Jesu manje, zvazvinoita manje, unovhundutswa, wobva waenda kuya kunorambidzwa. Kwausingafaniri kuenda uko. Pane mumwe, asi vamwe vanhu vanozokurumidzawo kuvhunduka. Pane wandaitaura naye akavhundutswa nehope, hanzi pane Kurota. vanhu vairi vandirotera ndafa. Zvatokwana ani mazora. Kwakutoenda kwakuno. Saka hanzi vari kuti ngatifambei uende kunobatsa. Hani mukuona zviri kuitika ka? Hapana kana dambudziko renge rauya, ihope chete. Hanzi dzakandivhundutsa. Chii chimwe chinogona kufananidzwa nehope nemhepo muBhaibheri, pastor? Okay. Pana Ephesians chapter 4 verse 14. Efeso. 4 verse 14. Chii chinogona kufananidzwa futi nemhepo? Efeso 4 verse 14: kuti tirege kuramba tichingova vacheche, tichizununguswa nokudzingwa nemhepo ipi neipi yokudzidzisa nokunyengera kwavanhu namano, kuti vatsautse nokunyengera. Right. Saka chimwe chiri kubuda, vateereri, chiri kufananidzwa nemhepo idoctrine, mafalse doctrines. Dzidziso. Dzidziso. Saka Mwari ari kuti upenyu hwako, kana kuti kudzinza kwenyu, kana kuti chechi yenyu, kana isina kuvakwa padzidziso yemubhaibheri, panouya dzidziso dzenhema, sekereke munogona kutorwa mese, because kune dzidziso dzakawanda, Dzakawanda, pastor, dzemhepo dzinomonyanisa. Dzinomonyanisa dzichidaro. Saka munogona kukaruka matodonha nengari yekuti matendera kusazvivaka panodiwa nebhaibheri. Saka dzidziso dzese dzinokudonhedzai. Saka pari kubuda pfungwa yekuti vanhu vanofanira kugara vachidzidza zvakasimba chokwadi chaMwari chemubhaibheri. Kuchechi hakudi kungoenda mungoguma nekuimbira chete. Ehe, saka ipapapo ka, imimi ndibatsirei, pane dzidziso yandotoziva kuti iyi haimo mubhaibheri, pastor, but handisi kuda kuti ndibva ndaiti ndeyenhema, kuitira kuti in case kune mumwe anenge aine dzimwe ndima achifunga kuti pane dzidziso inonzi yerapture, pastor. Rapture. Makamboinzwa? Rapture. Yekuti Jesu achaita kunge achasikoba vanhu vake kaverevere. O, zviya zvekungoti unongokaraka sekugara kwatakaita mustudio, iwe watotorwa waenda, ndosara ndokushaya pauri apa. Ehe, muri kuona type yedzidziso dzakadaro. Chandangoipira seexample ka, inogona kutova dzidziso inodonhedza chechi yese. Kureva kuti vanhu vanenge vakatobvuma vachigashira kuti zvishuwa vanhu vatendi vachabiwa. Vachabiwa. Izvo zvisingatsigirwe nebhaibheri. Izvo zvisinga. Saka ndopari kunzi sechechi yese ka inenge yatewa pasiripo. Hani mazviona ka? Saka unopedzisira waakutarisa kuuya kwaJesu nguva isiriyo, because unotonzwa vanhu vachibvunza, "Nhai mufundisi, chiri kutanga apa chii? Tribulation ichauya, asi rapture yakatoitika." Muri kuona kuti kereke yese ikamira yakadaro, muri kuona kuti kakudzidza kacho pane paine dambudziko. Pfungwa yandiri kungoda bedzi, pastor, ndeyekuti tikasaita chechi kuti isendame pamagwaro, dzidziso dzenhema dzinodonhedza chechi iyoyo. Ndo pfungwa yandaida kuti ibatike ipapo. At individual level, verengai pamurume anonzi John the Baptist pana Matthew 11 verse 7. Mateo 11 verse verse 7, yes. Ava vakati vachienda, Jesu akatanga kuudza vanhu vazhinji pamusoro paJohana akati, "Makanga mabuda kundooneiko kurenje? Rutsanga runozununguswa nemhepo here?" NdiJohn ari kunzi uyu, because vanhu vaiparidzwa naJohn voenda kuna Jordan. Saka Jesu ari kubvunza kuti kwaimbova neiko kwamaienda? Mainoona tsanga dzinoshekwa nemhepo here? Waaiti tsanga ndiJohn. Aida kuedza kureva kuti mamuona ka kuti John akasiyana nevamajaira. John haasi munhu wekuti kamhepo kakangovhuvhuta akutosheka. In other words, aiburitsa kuti John munhu anomira ari pa padzidziso iri straight. Unozoti kune vanhu pastor wekuti haamire pastor. Kadzidziso kanyowani kakauya kudai, unzwa mazuva ano ndiri kunamata ndiri kwakati. Kamwe kadzidziso kakauya, aiwa ndakabva kuya ndiri kwakati. Pese paari kudai pese apa muchiona kuti chiri kumuvhuvhuta kudai achidona idzidziso dziri dzenhema futi kazhinji kachona. Ngativei vanhu vateereri vanomira vakasimba mudzidziso yeshoko raMwari. Pane pataurwa zvemvura kunzi ikarova imba, ndo patauda kupedzisa napo pastor. Ndaona nguva yedu yafamba. Ndima dzacho dzakawanda, but ingoverengai Zvakazarurwa 12 verse 15. Zvakazarurwa 12 verse Verse ya 15, yes. Ipapo nyoka yakabudisa mvura mumuromo mayo yakaita sorwizi shure kwomukadzi kuti akukurwe norwizi. Ndima ivateereri inotaura about madark ages, zvaiitirwa kereke yaMwari nasatani achida kuparadza kereke yaMwari. Saka mapersecutions aiitika nguva iyoyo, pachiuya dzidziso dzenhema, mitemo yaMwari ichichinjwa, vanhu vachimanikidzwa kuita zvisiri muBhaibheri. Bhaibheri riri kusamaraiza richiti kakuita kese ikako kakafanana nemvura yerwizi yaiburitswa mumuromo weshato. Isaiwo nemamwe mavara enyu. Kureva kuti Satani aitumira zvemiro zvaanenge achida kuti zvivhiringidze kereke yaMwari. Ndo zviri kuita serwizi rwabuda mumuromo maSatani. Yes, ndo exactly ndo mabudiro azviri kuita. Saka mazuva ano ekupedzisira pastor, toda kudzoka kumazuva ano ekupedzisira. Chimiro ichi chekuti dzimba dziri kurohwa nemvura nemhepo, imimi vateereri maakutoziva kuti dzimba dzandiri kureva hatisi kureva macyclone, tiri kureva iwewe, dzinza rekwenyu kana chechi, kuti mhepo iri kuvhuvhuta sei nemvura irida kupunza imba iyi sei, kuburikidza nezvimiro zvataona, dzidziso dzenhema, matambudziko nezvakadaro. Chiverengai mavhesi ekupedzisira muone kuti Zvakazarurwa chapter 13 verse 15 to 17, tione chimiro chii chinenge chiriko mazuva ano ekupedzisira chichadonhedza vakawanda. Zvakazarurwa 13 verse 15 to 17. Chakapiwa masimba okupa mufananidzo wechikara mweya, kuti mufananidzo wechikara utaure, chirayire kuti vose vasinganamati mufananidzo wechikara vaurawe. Chinomanikidza vose vaduku navakuru, vapfumi navarombo, vakasununguka navaranda, kuti vapiwe chiratidzo muruoko rwavo rworudyi kana pahuma, kuti munhu arege kuvapo unogona kutenga nokutengesa, asi iye une chiratidzo, iro zita rechikara kana chiverengo chezita racho. Nguva iyi iri kuratidzwa iri pamberi pedu pastor, iri kuratidza kuti mvura iyi ichadzoka yekumanikidzwa kana matiro. Saka vanhu vanenge vasina kumira pana Mwari vazhinji vachabva pakutenda pastor, because zvinenge zvakutobata kurarama kwevanhu vachiudzwa kanamatiro kakasiyana nekanodiwa muBhaibheri. Saka kana usina kuvakwa pahwaro hwakanaka, mvura iyi paichanayai nemhepo yemhando iyi paichavhuvhuta, vakawanda vedu vachawiswa. Saka panguva dzakadaro unoita sei? Zvakazarurwa 14 vhesi ya 12 iverengei, mobva maverenga waoneka vateereri vedu. Ndipo panokutsungirira kwavatsvene vanochengeta mirayiro yaMwari nokutenda kwaJesu. Onekai vateereri. Tinotenda vateereri nekuva nesu pachirongwa. Mwari amuitirei zvakanaka. Ngatibatanei tibatsirane mukunzwisisa kuti tingaita sei kuti tirambe tiri pakutenda kwedu nekufamba sezvinoda Mwari. Tibatei panhare dzinotevera kana paine mibvunzo kana pamunoda kubatsirwa: 0774 651 181, 0774 651 181, kana kuti 0716 452 086, 0716 452 086. Mwari vave nemi, tisangane muchikamu chinoteera. Soko rakanaka kunesu vafambi, apo tinoenda pasipo, asi Muponesi achazouyazve kutonga umambo hwake. Ari kuuya nekukasika. Jesu zve ari kudzoka. Nevafambi vake vachazotorwa apo Jesu ouya. Makuva ekare apo vanorara, vafambi vakafa naKristu, vachazarurwazve. Vanhu vanomuka vachapona pamwe naJesu. Ari kuuya nekukasika, Jesu zve ari kudzoka. Nevafambi vake vachazotorwa apo Jesu ouya. Tichasangana kumusha wekudenga, tichaimba nekuponeswa. Vaponesiwo vachabva pasi rese, vanamate Mambo wedenga. Ari kuuya nekukasika, Jesu zve ari kudzoka. Nevafambi vake vachazotorwa apo Jesu ouya. Haleluya, amenizve, haleluya. Nekudawira tichasvika, namatasimbira kufaradakara, topfeka mbiri yekudenga. Ari kuuya nekukasika, Jesu zve ari kudzoka. Nevafambi vake vachazotorwa apo Jesu ouya. Haleluya, amenizve, haleluya. Nekudawira tichasvika, namatasimbira kufaradakara, topfeka mbiri yekudenga. Ari kuuya nekukasika, Jesu zve ari kudzoka. Nevafambi vake vachazotorwa.